Mufaro wedu kuva nemi muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, harisi basa riri nyore, asi basa irori rinozova rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai ava, uye zvakare kupemberera nekupembedza humhare, hugamba, hushingi hunanamai ava, nekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri kukuwadzana, uko kune mudzimai ane makore 37 nevana 4. Mudzimai uyu anonzi Stella Dzoma. Vana vake 4, mwana wekutanga nokutenda ane makore 16 ane hurema hweCP. Mai nokutenda vakazoziva sei kuti mwana wavo nokutenda ane hurema? Vakazviona pakuzvarwa here kana kuti vakazozviona nguva yatombofamba? Utenda akatanga kuratidza hurema ane gore ne8 months. Nokuti ini ndaenda kuMbare kunohodha. Saka ndadzoka pane mudzimai wataigara naye. Akanditi, Mainoku, mwana wenyu uyu zvaari kuita nhasi handizvo zvaanoita. Ndikati ari kuita sei? Zvikanzi nokuti ndaasi kugara pasi. Arongoti akamhanya omhanya kubosi nguva akanga akufamba, akutaura, akuita zvese. Saka mudzimai uyu ndiye akati, Mainoku, mwana uyu haasi kuita sei? Haasi kugara pasi. Saka iniwo ndibva ndazvicherechedzawo ndakaona mwana haachagari pasi. Aiti akamhanya akaenda kudzoka, akamhanya oenda kudzoka, akamhanya oenda kudzoka. Then aita zvekusvipira vanhu mate. Ndokucherechedza kwandakaita urwere hwanokutenda. Makabva maita sei mwana achinja zvinhu zvaanga achiita handizvo? Chii chamakabva maita ipapo? Achinja kudaro takabva taenda kuchipatara kuwadzana 4. Kuwadzana 4 vakandirifeya kuHarare Hospital. Harare Hospital yakandiendesa kuCRU. CRU inoita nezvevana vane hurema. Asi panguva yacho iyoyo havana kunditaura dambudziko remwana. Mwana ndakagara naye akangodaro. Inibva ndangosiyana nazvo zvokuenda kupi? kuCRU. Ndibva ndakangogara naye. Saka vamwe vanenge vachingoto pakugarisana zvonzi chivanhu chichichi. Asi iko zvino zvaakazosvika pakurwara nokutenda. Akanga asingasafa pakanyinge kana kudii. Ndopandakazoenda naye kuHarare Hospital. Vadhokita ndopakanditi inonzi CP, cerebral palsy. Akanditi urwere uyu haurapiki, asi kuti unokontroleka. Saka inini ndakangozvigashira zvakadaro. Mwana iye zvino izvi achinja murwere, zvakagamuchirika sei kuna baba, kuhama, kunyange nevagarisano vamaigarisana navo? Zvina kugamuchirika pamwana tese nababa wacho tikakudza kuti usiku chaiyo hapana anorara. Kazhinji tinowanza kutaura usiku pamusoro pedambudziko remwana, nokuti tasina kuzvitarisira kuti ndo zvaachaita nokutenda. Nokuti munhu akazvarwa ari munhu anga ari right, zvese zvake aikurumbidza kuita, hapana chainonoka. Sakawo tiri panguva yakaoma zvokuti inini ndakazotobatwa dambudziko reBP pamusoro pemwana, nokuti ndinoti ndikazvifunga kuti handina kwandinokwanisa kuenda. Even baba vangu chaivo vakafa, but ndakatadza kunyatsonoatenda nhamo yangu nekuda kwemwana. Makatadza kunochema baba, mungatitsanangurire kuti Noku anorarama sei? Zvii zvekuti munoti Noku haakwanise kuita izvi, uye zvinhu zvekuti imimi ndimi munomuitira? Nokutenda haakwanise kudya. Kudya kwake anodya achirasa-rasa. Zvokuti ukamupa chikafu anosanganisa kana nemadhaga chaiwo anodya, kana uswa anodya. Saka ndakaona kuti kupota ndichimupa chikafu kazhinji anopota problem yemudumbu. Saka kazhinji ndinomudyisa. Uyezve nokutenda anoshandisa left, right harishandi. Saka kubata kwake anobata zvinhu zvichiita sezvichidonha. Saka kudya kwacho anokwanisa kudya, but zvinji anodya achisanganisa netsvina. Saka ndakaona kuti kazhinji ndinomudyisa.
ndomuraramiro wanokutenda, nokutenda haakwanise kugeza, haakwanise kupinduka, unotomupindura, haafambi, haataure, zvese ndinomuitira. Even paari anongozviitira nyange tsvina anozviitira, saka ndinotomugezesa. 16 years muchiri kuitira nokunge muri kuitira mucheche. Tinoona isusu kuti vanhu vanoti mwana ndewe community yese. Magariro amunoita nevamwe mungati here imimi vanhu vemucommunity vanonzwisisa dambudziko renyu zvekuti munoti vanondinzwisisa? Kunzwisisa vashoma vanokunzwisisa, nokuti dambudziko ndoona kuti kazhinji iwewo ndounogona kunge uchinyanya kubatikana. Hongu apo nevapo aripowo madzimai anoita se anobatikana, sekuti uye musikana pane mwana wangu uyo akarumwa mai manyenyoka akamedza coin, ndakaenda kuHarare hospital, ndakanogara muhospital. Vamwe maiwo vepanapa nevepanext vakakwanisawo kumubatsira, but kazhinji mwana uyo anowanzotaswa nababa vake. Baba vake ndo vanomugezesa, ndo vanoita zvese kana ndisipo. Mataura nyaya yemwana akarumwa nenyoka, mudiki kuna nokwereka kuti mudiki ari grade 2 izvozvo, ane 7 years. Akarapwa sei? Makaita mazuva musipo pamba here kuti akangonosvika akarapwa mukadzoka henyu kumba? Makaita 7 days ari muhospital. Aive nani ikoko? Maingomusiya muchinomushanyira here? Ndini ndaitogara naye. Pamaigara nemwana muhospital apa, Noku akanga ainani? Akasara nababa wake nehanzvadzi yake. Iye akasara naye. Noku ane 16 years. Zvichida kuti baba ndo vakanga vakumuitira zvese. Ndo vaimugezesa, vaimupa chikafu. Noku anoenda kuchikoro here? Noku haaendi kuchikoro. Akamboenda kuchikoro here kuti haana kutombobvira aienda kuchikoro? Haana kutombobvira aenda kuchikoro. Dambudziko ripo ndoti mari chaiyo hatina. Saka taitowo tikaona munhu tikawana mari achaenda, asi iko zvino zvimari iri kutotinetsa. Even pekugara chaipo pari kutotinetsa. Landlord wedu izvozvo akatoti tibvai, isusu hedu tiri kungoshaya pekugara, but akati tibvai nenyaya yekuti tiri kushaya pekuita se pekugara nemwana. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Semwana asina zvaanokwanisa kuzviitira, mai vachiita zvese, zuva ramai vanokutenda rakambomira sei? Zuva rangu rakamira rakadai. Kuseni ndikamuka, ndinoenda ndomuka kuma 6 ndonochera mvura, ndogadzirira vana vechikoro vaenda kuchikoro. Then vaenda kuchikoro ndosara Noku anenge amuka, nokuti nokutenda kurara kwake inguva diki diki. Usiku chaiwo Harare anorara akasvinuka, saka makuseni anokasira kumuka, kuma6 ikoko anenge atomuka. Ndobva ndamutora ndomugezesa, nokuti munhu anomesa anenge azviitira tsvina, saka ndobva ndamugezesa ndowacha zvimachera zvake, ndozviyanika, then ndotangawo kusuka. Kubika kwacho dzimwe nguva anononoka kudya, nokuti pari zvino tinoshayiwa nyange chekudya chaicho chaicho. Akatombobatwa kwashu chaiye akabatwa, nenyaya yekuti dzimwe nguva unomupa porridge racho harina chinhu. Dzimwe nguva unogona kumupa sadza, anogona kungoswirira riri sadza iroro adya 1 meal pazuva. Saka dhokita akati mwana uyu ari kushota chikafu chakasiyana siyana, anofanira kupiwa chikafu chine utano. Saka dzimwe nguva tichitoshaya kuti tomupeiwo. Anodya zvese here? Nokutenda haadyi zvese, nyama chaiyo haakwanisi kutsenga, chingwa haakwanisi kudya. Saka kutaura kwaita dhokita vaiti dai tawana rinonzi blender rere rinomumeshera chikafu, nokuti haatsenge. Ukatongoisa nyange chikafu mukanwa make anongomedza. Saka ndokutaura kwaita dhokita. Mataura imimi kuti
munoenda kunochera mvura. Pamunogara hapabudi mvura here? Uye mvura yacho munoenda kunoichera kupi? Mvura tinoenda kuchibhorani, but chibhorani chacho chinonetsa kubuda mvura. Munhu wese anenge akatomirira achida kutodhaya chibhorani but chinorema. Saka ndo patinonochera mvura yachiko. Samai vari kuchengeta noko ane urema, ndehapi matambudziko ekuti munoti iko zvino izvi ndinonyatsoona kuti ndakaremerwa nekuda kwematambudziko aya neayaya? Matambudziko akandiremera pari zvino, pekugara chaipo panondinetsa. Kwandaigara kwese vanoti noko anoita noise, nokuti ndanorara achichema usiku. Saka vazhinji havazofariri kuchema kwaanoita. Unongoona wapiwa notice. Ende kutsvaga imba yacho kuti uiwane kazhinji inondinetsa kuwana, nokuti ukangotaura kuti ndine mwana ane dambudziko rakadai, vazhinji havazvigamuchiri. Saka nematambudziko ekuti kushayiwa chaiko, tiri kushayiwa nyangwe chekutodya chaicho tinochishaya. Zvese vana izvozvi ndine mwana ari grade 7 haana kubhadhira kana school fees, anga ari kungodzinga. Grade 2 yacho iri kuchikoro haasati ambobhadhira kana school fees. Even patirigara pacho, patinorenda pacho, landlord chaiye hatisi kumupa mari yake. Saka dzimwe nguva ndo akuti chibvai. Matambudziko atiri kusangana nawo akanyanya, nekuti dai ndikabatsirika futi pamapamba, nokutenda munhu anozviitira zvina, saka anenge achida mapamba nesipo yokuti wawane kuwachirwa magumbezi aanorarira. Magumbezi aya munoawacha kangani? Magumbezi here ekuti munoti mimi anotoda kungogara akawachwa nguva dzose? Anotogara akawatya because nokutenda dzimwe nguva anorutsa magumbezi. Dzimwe nguva akada kuzvitira tsvina yacho inobuda magumbezi amunhu mukuru, nokuti ane 16 years. Mwana uyu munhu atova munhu mukuru, saka dzimwe nguva pamba racho haritoshanda. Mataura kuti nokutenda munoita wekugezesa, munosumudza, munogezesa zvese dhimi munomuitira. Mungati here imimi pamuri pane zvekuti mungati ine zvinezvi nyama dzangu dzakurwadza nekuda kwekuti ndichisumudza noko? Nditone problem yemusana, sekuti ndi munhu andakabereka kwenguva yakareba. Wheelchair yaanayo akatoita yekubatsirwa nemumwe munhu, akaita yekusirwa nemumwe munhu, akatongomubatsirwa akati amai ndaona makabereka mwana. Saka pane wheelchair yatinayo, but wheelchair yemunhu mukuru, ende wheelchair iyo haibvumidzwa. Handina kwandokwanisa kuti akadaidzwa ndoenda nayo because inonzi inotorwa, nokuti haisi safe, haina kana bhandi rinobata, nokutenda munhu uyo kuti akagara anogona kungodonha chero nekumberi. Saka padambudziko rokumubereka ipapo, kana nchitobva pamba ndotoisiya ndotoenda ndakamubereka. Tinonzwa vamwe vanotaura nyaya yekuti vanoenda kuma-exercises nevana. Imimi nokutenda mune here kwekuti munoti imimi munoenda naye kuti anoita ma-exercises kuti mitezo yake inge iri yakatambanuka? Tinoenda naye kuiroro department reCRU, inouya pakuwadzana 4, ndopatinoenda naye pama-exercise. But nekukura kwaaita kazhinji nechitoona kuti vari kumiitisa vacho vanenge vachiratidza kuti mwana uyu ndianopedzeserwa nenyaya yekuti akura. Saka anoitiswa zvake, but havachanyanyi kumuitisa avanoita vadika, nokuti kuti utenderedze gumbo rake nokutenda ikono zvaamunhu mukuru. Saka kuma-exercise toenda hedu kufuka. Imimi saamai muchienda naye kuma-exercises mune here pekuti maiona vachizviita, kana kuti ivo vakambokudzidzisa here kuti kana muri kumba munodaisowo kuti mitezo yemwana inge iri yakatambanuka? Ya, vanokudzidzisa, nokuti ukasvika kumba vanoti everyday muite izvozvo kuti atwasanuke. Asi kazhinji mwana akadai anongodzokera futi kuita izvozvo, nekuti urwere hwaainawo unonzi anoramba achidzokeredza chinhu chimwe chete chaanenge achiita ichocho. Pane here kwekuti munoti mimi ndinosanganawo nemamwe ana amai vane dambudziko rakaita serako? Tinosangana ikoko kuma-exercise ikoko, ndokwatinowanzosangana tiri ikoko, ndokwatinenge taenda kuma-exercise, ndokwandowanzovaona ikoko. Mungati here imimi kusangana nevamwe ana amai vane dambudziko rakada kufanana nerenyu zvinoita kuti
pamwe pacho munzwisise kana kuti munge munorerutsirwa mutoro ino kuti mukusangana nevanhu vari kuraramawo nevana vakaita seSanoko. Hongu, because pamwe pacho unotoona kuti dambudziko randinaro hongu rakarema, but pamwe pacho unotoona kuti mumwe wangu anotone mutoro wakatodarika wangu. Saka zvinoita kuti pfungwa dzisarambe dzichiita sei dzichingofunga chinhu chimwe chete chekuti mwana wangu ega ndiye ari kurwara. Mati Noko haana mbobvira aenda kuchikoro, aende kuchikoro. Kuno kwacho kwamunogara naye ane shamwari here dzekuti munoti dzimwe nguva akaonawo vamwe unoonawo kuti ari kufara zvichida vana vadiki kuti vakada kuita sezera rake? Vana vazhinji nokutenda vanomutya, vanototiza. Kazhinji mwana akatopinda achiti ndauya kuona nokutenda vanotomutiza, nokuti nokutenda vanofunga kuti anorova. Nokuti pane mwana mumwe akatomboya mumba achida kumuona zvikanzi ndauya zona nokutenda, but akatitotiza. Ndakamubvunza kuti kweuri kutiza zvikanzi ndatya kuti anondirova. Saka zhinji anotamba nevana vemupamavo, ndo vakuziva kuti nokutenda ndo zvaari. Tiri muchirongwa Twice a Mother nasuno tiri kukuwadzana kwatina mai Noko. Timbotora mafemo tusangane zvakare chikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Muchikamu chapfuura matimimi vamwe vana vanotya Noko kuti anotirwa anenge aitei kuti vazofunga kuti anokwanisa kuvarova. Vanotarisa nokutenda anoti akatsamwa kana tukanonoka kumupa chokudya kana kuti akachema stereki paipai anobva azviruma obva azvirovera musoro pasi. Saka vana vanofunga vanoona izvozvo zvaanoita izvozvo, saka anoshandisa hasha. Anozviruma pai, anozviruma ruoko izvozvo ratova nemaronda. Tinoziva isusu kuti vanhu patinenge tichikura tinenge tine zvinhu zvokuti ini ndoda kuzoita izvi, ndoda kuzoita izvi. Zvii zvamaiti inini izvi ndo zviri pamwoyo pangu, asi tikuona kuti pamwe iye zvinezvi muri kutadza kuzviita. Ini mudaifu mangu daishuvira kutiwo ndikakura ndione basa rangu rekuti ndichidhiraivhawo zvimaskavheta izvi ndo zvandaingonzwa kuda kuita, kana kutoita makanika chaiko ndaifunga basa iro kuti ndo randaida kuita. Asi iko zvinezvi makazvitadza zvese zvakaramba nokuda kwokuti mwana handina wandinomusiyira, handina chandichakwanisa kuita. Ndinenge ndichingoti ndikasiya mwana wangu dzimwe nguva ndiona mwana wangu abhinywa, because paunenge uchigara dzimwe nguva pane pasina security yakakwana. Munoenda kuchechi here? Ndinoenda asi pamwedzi pamwe ndinogona kuenda ka1 nokuti kazhinji nokutenda munhu uye anongogara achingorwara, saka kazhinji ndinogona kuenda ka1. Munoenda naye here kuchechi? Kuchechi koko anogamuchirika sei Noko? Nokuti ndaagamuchirike kuchechi nokuti ahadi maspika, anonzwa anochema kana ari muchechi, akangonzwa vanhu vatotanga kuimba anotanga kuchema. Saka ndomusiya dzimwe nguva ndatomuvharira dhoo nokuti dzimwe nguva tosangana 8 pedza na 11
saka nechingoti inguva diki diki tadzoka toita setomuona. Tambotaura nematambudziko amunosangana nawo nekurera kwamuri kuita nuku. Ndezvipi zvekuti mimi mungati dai kuri kuti ndikabatsirika apa nepapa zvinokwanisa kurerutsa mutoro wandinawo? Inini ndaifunga kuti ndikabatsirika kana kuti ndikaonawo project yandinoitawo ndiri pamba ndina nokutenda yeye, kana kupfuya huku kana kuita sei ndiri pamba, kwete kuti ndikwanise kumusiya ndichienda kumwe kumwe. Ndinge ndinaye ndichiitawo kana kuitawo zvebaking. Munofarira kuita baking? Munofarira kuita, asi kuti mari dambudziko imari. Makatraina here kuita zvebaking izvi kuti mutoti mimi dai kuri kuti ndikakwanisa kudzidzirawo kuita zvebaking? Ndinochidawo kudzidzira kuita zvebaking. Mashure mambotaura kuti ndakatadza kana kunyatsoenda kunhamo yababa venyu vekukuberekai. Iko zvino izvi mungati here, mungarangarira here pekuti mimi makambosanganawo nevamwe zvichida papati kana kuti kumboendawo mutauni kana kuti social life iyoyo hamusisina nekuda kuti mune mungorina noko? Ndakaona kuti ndikange ndaendana nokutenda even kunhamo kwacho kwandoti ndakatadza kuchema baba vangu, vanhu vazhinji vanenge vangoti ita chienda chidzokera nemwana. Saka ndakaona kuti ndakangovachema zvewandei baba vangu, mangwana acho ndichitofuma ndichidzoka kunokuna nokutenda, uyezve chekuti azotakurwa nacho mumakombi mandinofamba naye. Unoona kuti wakagara kana kuti nemunhu pasaidhi anenge asingazvigamuchiri, nokuti nokutenda munhu anozviruma, akazviruma anenge achieredza mate. Saka munhu azvigamuchira anenge akubata bata vanhu vaiva. Saka ndo matambudziko andinosangana nawo iwayo. Dambudziko ramataura remwana ramamuchiti nokutenda anochema kuchipatara ari kudii? Akachema kudaro mambotaura muchiti anzi mungu anochema usiku wese, anozonyarara zvaita sei? Kazhinji nokutenda anotochema zvokuti unotozosvika pakufunga kuenda naye kuchipatara, nokuti kazhinji akatochema muchemerano unotozoenda naye kuchipatara kuya unobayiwa injection ndokuti anyarare. Asi kazhinji anotongoramba dzimwe nguva achitochema ari mumba nekuda kwokuti unenge usina mari kana yetransport kuti uende unomuita se unomubayisa injection yacho. Ende ndo zvimwe zvaanoita kuchema ikoko plus ndozvandingangotaura chiti. Tikuona isusu kuti noku agara ane dambudziko kudhara ozonzi aita kwashi. Vana chiremba vakati munobatsirika sei kuti kunyangwawo ari kushaya zvekuti tingati hanzi zvakakwana but kudya mati kuri kunetsa? Saka chii chamunokwanisa kuita chekuti mungati dai zvikakwanisa kuitika izvi dambudziko rekuti noku akwanise kudya kunomupa utano rireruke, chii chiri kudiwa pana noku? Ivo vakanditadzi pane chimwe chinhu chinonzi blender chinokwanisa kumesha chikafu kuti chiite chidiki kuti mwana akwanise kudya nyangwe fruit, nokuti izvozvo mafruits achona akwanise kumadya anongomedza even chinhu chakadaro. Saka mafruits hatitomupi, zvakaita senyama yacho hatumupi nenyaya yekuti kazhinji anomedza zvakadaro. Mumwe pacho anodzipwa wotoita chekurova kana chingwa chaicho anodzipwa nacho. Saka ndaikumbirawo kuti nyangwe ndikabatsirika panyaya icho chinonzi blender chacho chekuita chekumeshera chikafu. Ndezvipi mimi zvekuti mungade kutaura? Tanzwa muchanye kuti baba vanombokubatsirai pana noku? Aiwa, inini hangu pamuranda rume wangu ndoda kumutenda murume wangu. Avasi varume vangani vanogona kugashira dambudziko rine mwana uyu. Vazhinji vanotisa, tinonzwa kudaro kuti baba vakatisa mwana anorwara, but baba vakazvigashira. Even kana tikarwarirwa tinongorwarirwa nemuranda rume wangu, tinongomira takadaro. Saka murume wangu munhu anoshanda, but kushanda kwaanoita anoita zvekushandira munhu kumatai kwaanoenda. Kazhinji mari yaanowana ishoma zvokuti kazhinji haitokwanisi kana kubhadhara rent, hatikwanisi kana kubhadhara mwana chikoro. Tinongokwanisa kana kuti dzimwe nguva kutongodyawo mumba imomo mutongowana mari yechikafu chete, asi mari chinenge iri shoma shoma.
Toda kukutendai nekuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Nasono tatiri kukuwadzana kwataona Mainoko. Tinoda kukutendai zvakare rubatsiro rwamuri kupa vamwe vanana amai vatinounza pachirongwa chino. Totora zvakare mukana uno kuuya tichichema kwamuri sekungonzwa kwama muchiita nhasi tiita naMainoku kuti Noku anoda madhaipasi. Vana vazhinji vatinounza pachirongwa chino vanoda madhaipasi aya, zvinova zviri kuremera vana amai. Vopedzesera vakupfekedza vana machira, asi machira acho anozoda zvakare kuwachwa sipo yacho dzimwe nguva vanenge vasina. Saka tinouya kwamuri sechikumbiro kuti dhaipa bhengi redu riya ratakambotanga iko zvinezvi amuna kana chirimo. Tikamutsiridza dhaipa bhengi, mukada kuunza ari madhaipazi, mukada kuti titenge madhaipazi, zvinhu zvatinogamuchira uye kudeuchidzai kuti hapana rubatsiro rwatingati rudiki kana kuti rwakakura. Uye tichazenge tichiuya zvakare kwamuri tichiisa mabhinzi chero kwamuri kuti mukaona bhini rinenge rakanzi Twice a Mother, tiri kuti chero chamakanda mubhini imomo angava madhaipazi, dzingava mbatya dzinokwanisa kubatsira vana amai ava dzorerutsa mutoro wavainavo. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tisangane zvakare svondo rinouya muchirongwa Twice a Mother.